Nhasi tinoda kutarisa kuti nguva zhinji kwaunoenda kunofanira kukosha kupfuura kwaunobva, asi hatiti hapana zvisina kukosha. Dzimwe nguva ukatarisa kwaunobva unogona kufunga kuti pamwe ramangwana rakavharwa. Ini pachezvangu ndakamborarama ndiri mustreets kuMbare chaiko, kuMbare musika, ndikave street kid wekuti ndaitodyawo mubhini, asi mukatarisa pandava yezvino izvi zvasiyana, Mai Chisamba. Ndakakura ndiri mwana uye airohwa, asi ndakaramba ndiripo. Chakazoitika ndechekuti kusiyana kwavakaita, ndakazoshayiwa kugara naye nekuti mai vanga vakwavo, baba vakwavo. Ngatitorei machallenges toashandisa semanera tichikwira tichienda, nyange zvikarwadza, nyange zvikadzimba sei, ngatizivei kuti kumberi uko kune chiedza.